wemutsandiye Jesu anofarisa varombo inzwa izwi ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu kuna Mwari Baba vari kumusoro kudenga toda kutendai tenzi nemukana wamatipa Baba samasimba panguva dzino tinonamatira Ishe tenzi ava vari kudzimbikana nemiri tonamatira simba renyu Baba samasimba imi muri murapi mukuru Baba hakuna mumwe murapi anopfuura imi samasimba kune vakanditarisa Baba samasimba panguva dzino mavapa mukana Ishe tenzi wokuti vanzwe imi muchitaura navo Baba samasimba vanzwe imi muchivarapa Ishe tenzi panguva dzino kune vari mhiri vamwe vari muzvipatara Baba vari kunetsekana Ishe tenzi kuti vodii Ishe tenzi neutano hwavo Baba samasimba vamwe vatraya zvakasiyana siyana vamwe vaenda kwakasiyana siyana asi panguva dzino Baba samasimba takuvaisa mukati memaoko enyu Baba samasimba imi murapi mukuru Baba samasimba munoshanda navana chiremba Baba samasimba madhokotera manesi Ishe tenzi munoshanda nawo asi panguva dzino tenzi samasimba takukumbira simba renyu simba rinopfuura zvimwe zvese Baba samasimba kuti murape hanzvadzi yangu murape amai vangu murape baba vangu vakanditarisa munin'ina wangu mwana wangu akanditarisa Baba samasimba chatokumbira Baba ndechekuti imi kana maita zvose Baba tipe mbiri kwamuri Baba samasimba panguva dzino Baba vafukidzirei vana venyu vatungamirire Baba angave mapiritsi avari kumwa angave majekiseni avari kubayiwa Baba samasimba tokumbira Ishe tenzi mwe munopindira tine kutenda Ishe tenzi kwekuti munopindura nezita raJesu tinonamata amen zita rake rikudzwe iro zita rake riimbwe iro Jesu nde Jesu apo iye achauya nembiri neupenyu tichafara kutaura ruponeso rwa Jesu iro zita rake ritendwe iro zita rake rikudzwe iro zita rake riimbwe Jesu nde Jesu uya mweya wakachena mundikomborerei kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese ndidzidzise nyikukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa
sungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu. Kwaziwai vana vaMwari, toda kutenda Jehovha panguva dzino nenyasha dzake dzinoshamisa nomukana watipa wokudzidza shoko rinopa upenyu. Panguva dzino tisati tapinda muchidzidzo chedu, ngative nenguva yekunyengetera. Baba vedu vari kumusoro kudenga, Jehovha musiki wedenga nepanyika, tinouya pamberi pechigaro chenyu mukuzvininipisa nemhaka yeutera huri munyama yedu. Vaionesu panguva dzino, tiwirevo urombo, mutipe shoko rakatiringana, shoko rinotipa upenyu. Mweya mutsvene udurure utibatsire. Imi Jehovha musumudzirwe, kana masumudzirwa mugokwevera vazhinji kwamuri. Isu vanhu tideredzerwe. Tanamata nokutenda tichipota nezita raJesu rinogara nokusingaperi. Amen. Toda kutenda Jehovha panguva dzino tichatora chidzidzo chedu tichichitora mubhuku raVahebhuru. VaHebhuru chapter 12 ndo pachabva pfungwa dzatoda kudzidza panguva ino. Pfungwa yatoda kudzidza panguva ino ipfungwa yokuregerera kwaMwari. Pfungwa yokuti hakuna munhu usina kukodzera kupinda denga. Salvation is within the vicinity of everyone. Munhu wose ane ruramiro yokuponeswa. Jesu akauya panyika kuzoponesa vanhu. Kaverenga bhuku raJohani inotaura pachena kuti Jesu haana kuuya kuzokondema nyika, haana kuuya kupa nyika mhosva, asi wakauya kuti aponese. Handiti chiedza chake chakavhenekera nyika yose kuti munhu wose aponeswe, munhu wose auye muchiedza. Ndo donzvo raMwari, ndo pfungwa yaMwari. Saka panguva ino toda kuona pfungwa yokuregerera kwaMwari. Hakuna pasi pezuva munhu adzira nechitema zvokuti nyasha dzaMwari dzingatadza kumuregerera. So mukadzidza bhuku raVahebhuru, vanyori vazhinji, vamwe vanoti rakanyorwa naPaul, vamwe vanoti haasi Paul. So a lot of scholars debate on the author of the book of Hebrews. But mukatarisa the style of writing inonyorwa naro bhuku raVahebhuru, you can agree with me kuti the author of the book is Paul himself. Ndiye munyori waiti kana achinyora waishandisa nonzi mametaphors nemasimilarities mukunyora kwake. Mukadzidza zvinyorwa zvake, pane imwe nzvimbo unotora chiKristu sokurwa, unoti we don't wrestle with the flesh and blood. Pane imwe nzvimbo unotora chiKristu sekumhanya. So ndo nzira yaishandiswa naPauro muzvinyorwa zvake. Panguva ino toda kudzidza chapter 12 verse ra1 raVahebhuru. Tokumbira munhu waMwari mutiverengere verse 1 inoti chi? Naizvozvo nesuvo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai, ngatibvisei zvose zvinoremedza nezvivi zvinonamatira, ngatimhanye nokutsungirira nange mutange yatakaisirwa pamberi pedu. Mira ipapo. So mukadzidza Pauro achinyora pano, matovona manyorero ake. Uri kutora chiKristu sekumhanya, ari kutora chiKristu senhange mutange. Saka achinyora mukumhanya uku unoti ngatibvise zvose zvinoremedza nezvivi zvinonamatira. Literally tichitora kumhanya, hakuna munhu anomanya akapfeka ovhorosi, hakuna munhu anomanya akapfeka majombo, hakuna munhu anomanya akapfeka sutu sezvandakaita izvi. Kana uchimanya unopfeka proper attire yekumanyisa. It's very unfortunate kuti these days they run semi-naked.
but kudhara vaipfeka zvimakabudura kwazvo kwazvo, munopinda mutrek omanya. Pauro pano ari kutora chikristu sekumhanya murwendo rwokudenga. Vana vaMwari, inange mutange semanyorero ari kuitwa naPauro, ngatibvise zvose zvinoremedza nezvivi zvinotinamatira. Angava makuhwa mai anokuremedzai, hungava upombwe mwanasikana mwanakomana zvinokuremedza, ingava smallhouse baba inokuremedzai, zvingava zvipi zvinoremedza nekunamatira. Pauro pano ati ngatibvise zvose zvinonamatira, tipinde munange mutange iyi. Vhesi ya2 inoti chi? Verse 2. Takatarira kuna Jesu. Tichitarira kuna Jesu. Haleluya. Muvambi nemukwanisi wokutenda kwedu. Iye wakatsunga pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake. Mira ipapo munhu waMwari. Jesu achitaurwa nezvake pano, Pauro ari kuti panange mutange iyi ngatitarire kuna Jesu, muvambi nemukwanisi wokutenda kwedu. He is the author and finisher of our faith. As far as Christianity is concerned, we start with Jesus and we finish with Jesus. Zvose zvatingaita kana Jesu asimo in the equation, it's nothing before God. Saka pakumhanya panange mutange yechikristu, mai musatarisa pastor, mai musatarisa elder, musatarisa mamai edhoka kana mamai eruwadzano. Munhu wekutarira pakumhanya uku ndi Jesu. He is our perfect example. Ndiye oga wokuti kana ukamutarira hungawi. Nazi ukatarira kona, mangwana kona uchanzwa kuti aheduka. Ukatarira Museyamwa, mangwana Museyamwa uchanzwa kuti aheduka. Ukatarira Dominico, mangwana Dominico uchanzwa kuti aheduka. Munhu woga wokutarira kana iri nyaya yekutenda, kana iri nyaya yechikristu, munhu wokutarira ndi Jesu. He is our perfect example. Saka Bible rati Jesu akatsunga muchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake. Waive mufaro wei wakaita kuti Jesu atsunge? Waive mufaro wokuona zvikara zvezvivi zvaponeswa, wokuona mbavha dzaponeswa, wokuona vakanyura mundari vatendevuka vauya kuna Jesu, wokuona zvikara zvembanje zvauya kuna Jesu. Jesu achitarira through the corridor of time anoti kana ndikasatsunga muchinjikwa zvazodina masivanda, kana ndikasatsunga muchinjikwa zvazodina mhofu, kana ndikasatsunga muchinjikwa zvazodina kona unoparidza. Akaona kona kudhara akati because of that let me endure the death of the cross. Saka Jesu wakatsunga nemhaka yekuona vatadzi vachiuya kuna Mwari. Vhesi 1 yataverenga, Pauro atanga nevara ratoda kunanganidza. Bhaibheri reshona rati naizvozvo, rechirungu ukariverenga rinoti therefore, rimwe rinoti wherefore. Ukadzidza vara iri, it's a connecting word. Hakuna statement rongotanga nekuti therefore kana kuti naizvozvo. Zvipi zvari kuti naizvozvo? Saka Pauro pano ari kunyora achitanga achiti naizvozvo. Kana uchida kurevera vanhu nhema, tsanangura chapter 12 verse 1 without referring back to chapter 11, you'll be lying. Chapter 12 verse 1 iri kunyorwa nechikonzero chechapter 11. Dai chapter 11 isipo, chapter 12 verse 1 wanga wasingaiwani. Ngatidzokore verse 1 munhu waMwari. Inoti chi? Chapter 12 verse 1 daidzira indo verse redu. Hallelujah. Chapter 12 verse 1. Verse 1. Naizvozvo nesuvo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura ipapo. We have got a cloud of witness. Pauro achinyora ari kuti takakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai. Hausi manimbo stratus airegwa naPauro,
hasi maclimnonimbus airehwa napauro, hasi masirus airehwa napauro. Chari kuti gore rezvapupu vanhu vari pachapter 11, they are a cloud of witness. Ukadzidza chapter 11 yose ine magamba ekutenda varipo vakavhomorwa masituations akasiyana-siyana. Today they are a cloud of witness to us. Vanhu ava vakamanya nhangemutange yavo vakapedza chavamirira ikorona. Pauro ari kuvaona vakagara mumateresi vachiuchirira isu tiri mutireki tiri kumhanya, timhanyai vakomana, takamanya rwendo urwu tikapedza, chatamirira ikorona. Regai timboronda vamwe varipo pachapter 11. Mukadzidza chapter 11, mwana nemurume anonzi Abrahama. Abrahama varipo as a cloud of witness. Kunana baba vose nhubu vakanditeerera vanoda vasikana vebasa, vana baba nhubu vakanditeerera vanonyenga vasikana vebasa. Abrahama aripo as a cloud of witness. Anenge achiti ndiri pano ndakambotora Hagari ndikamumitisa, asi nzwi rakauya richibva kuna Mwari rikati rega mukunda aende nemwana wake. Nhasi uri pano iwe wakanditeerera, wakabatira pana house gero asina kana mwana wako. Abrahama wakadzinga nemwana akamuti rova pasi, kamupa guchu remvura nechimedu chechingwa kuti vafambe vachidya. Aripo as a cloud of witness kuti nesimba raJesu zvinobvira kusunungurwa mungetani dzevasikana vebasa. Mumwe aripo ndiJakobe. Kana paine tsotsi ndiJakobo, wakarova mukoma seri neseri, ndomva tora udangwe, hana gumira ipapo ndokunorova sekuru kwaLabhani, ndomva atora pfuma yose. Kana paine tsotsi ringazivikanwa mubhaibheri ndiJakobo, anotonzi a supplanter zita rake. He was a conman, but aripo zvakadaro. Ndozvati kune vanhu vakaniteerera izvozvi vanoba zviri digital. Waparadza kambani iwe, waiparadza mari dzose dzinonzi kambani enderere mberi, unodzidhaivheta mumabhuku chinyora zvisizvo. But Jacob aripo as a cloud of witness kuti matsotsi wose angaita chitsotsi chepamusoro, I am here, ndakambochiita weini, ndikatora udangwe homukoma, but ndakasangana naJesu, ndava kudzokera kumusha, ndikatendemuka, ndikachinjwa zita. Jacob anenge aripo as a cloud of witness. Mumwe aripo pana Rakabi. Bhaibheri rinomuti Rakabi the harlot. The harlot haisi nemu yake, izita rebasa, waizivikanwa nenyaya yekufeva. Ndoziva kuti iwe pachechi penyu hapana anoziva kuti unofeva. Muraini menyu iwe hapana anombozviziva, chero kubasa kwenyu hapana anoziva kuti unoita upombwe iwe, hakuna unozviziva. My friend, let me tell you something. Uchiri amacha, uchiri kudzidzira, vana Rakabi vaibuda mumapepa, vakuru vemaguta vaiziva kuti kuna Rakabi unofeva, vaidirecta vanhu kwaRakabi. Wachiri kutoita wakavanda, ndofunga kuti unogona upombwe iwe. Waita vasikana vaviri vatatu zviri vachifuva, vamukurudzika mai muzorore, tikuudzei zvakanaka. Vana Rakabi vaivepo. Aripo Rakabi as a cloud of witness. Tibaba tiri pano takaita ufeve hwemhando yepamusoro, but takasangana naJesu. Hakuna nhasi 21st century vese vanoita upombwe achapa excuse kuti ndatadza kupinda denga nemhaka yekuti kwakwa kuzvarwa vana vakanaka nema dzako. Rakabi anenge aripo, taiwa nyarara tikuudzei. Nguva yedu nyaya idzi taidzirova zvemhando yepamusoro
asi Jesu patakasangana naye zvakachinja zvose. Rakabva anenge ariko, Divha anenge aripo, David shasha iyi. Unoziva vakomana, mirai ndikuudzei zvakanaka. Munoita zvivi henyu asi hamusati magona muchiri kudzidzira. David waiti kana achiita chivi waiparadza evidence. Haleluya. Waiparadza zvose zvingavhiringa. Kana David ada mukadzi wako waiuraya iwe wacho. Iwe uri kutotora vakadzi vevanhu uchisiya varume vacho vari vapenyu. David waiparadza zvose. But rimwe zuva David onyora, unoti Mwari, sikai mukati mangu mwoyo mutsva, vandudzai mweya wakachena. Wakandise amen church. Wakazviona David kuti dambudziko hasi Bathsheba wageza akashama, dambudziko moyo wangu wakavora. Ndobva ati Mwari, anoti Mwari bvisai vana Bathsheba kuhwizi, akati Mwari sikai mukati mangu moyo wakachena. Mwari, David anenge aripo as a cloud of witness kuvana baba vose vanoda masimu awose vari panapa. Vose vakanditeerera vanonakidzwa nemasimu awose, David aripo as a cloud of witness. Hakuna uchasara kudenga unoti ndakasarira simu house. David unoti unoita maune isaive nawo masimu house. Asi nhasi tiri pano ndanovhunza vana Solomoni, kana wasvika nhamba yanga ina Solomoni uye kwandiri ndigokubata ruoko, kudenga anenge ariko. Akazvibona akati all it's vanity. Wakandise amen church. Mumwe anenge aripo aripa cloud of witness pana Enoch. Rozari kuna vanhu vanoramba kuti hazviiti kurarama a holy life. Enoch aripo as a testimony kuti zvinobvira 21st century to live a holy life before God. Wakararama upenyu utsvene akatohwa akaenda kudenga asina kuona rufu. Aripo Enoch as a testimony kuti zvinobvira kuraramira Mwari munguva yevanhu vakaipa. Hamuzivi here munotaura muchiti an HIV free generation, why not a sin free generation? Kana muchiti zvinobvira kurarama an HIV free generation, why not a sin free generation? Enoch aripo achiti zvinobvira kurarama upenyu utsvene pamberi paMwari. Mumwe aripo ndiMozisi. Mozisi wairova vakomana zvibhakira zvinobaka. Wakarova munhu achifa achibhakira akaviga mujecho. Mozisi wakarova muIjipita 1 chibhakira ba game D akafutsira mujecha. Ndoda kuti ndimbokufunza iwe, Mozisi wakauraya munhu kudenga anenge ariko. Iwe unotya kuuraya chero huku iwe, woshayikwa kudenga. Mozisi akauraya munhu ariko. Ayo mai tai serious, tai serious vatete. Sarira makuhwa chaiwo, makuhwa chaiwo. Ayo mwana wamai, kana dziri nyaya idzi ngatimboita serious. Mozisi kudenga anenge ariko wakauraya munhu muIjipita akafutsira mujecha nenyasha dzaMwari. Mozisi anenge ariko. Mhondi dzose hakuna mhondi ichapa excuse. Ta Mwari zvivi zvangu zvakakura, ndaicheka vanhu musoro, ndakacheka vanhu nguva yehondo, ndakauraya vanhu munguva yehondo yeminda. Aiwa nyarara, haupana zvaunotaura uzivi. Dai waiziva waitendeuka utsoke kuna Mwari. Ndaunobvunza vana Manase madzimambo aiveko. Bhaibheri rinoti Manase wakazadza Jerusarema neropa achiuraya, asi wakatendeuka akadzoka kuna Mwari. Bondodza kuti nyaya yako ndeyeiwe. Ndiudze, yako ndeyei yaunoti Mwari iyi hamuigoni? Daiwa yangu Mwari yakakura iyi hamungaigoni. Wakaitei iwe? Chaunofunga kuti denga ringatadza kuregerera? Kana Mozisi akaregerekwa, Manase akaregerekwa, David akaregerekwa, Abraham akaregerekwa, Jacob akaregerekwa, wakaitei? Ndiudze mwana wamai, chawakaita chii chaunoti Mwari nyaya yangu ihuru? Wakasvotora mimba? Wakadii? Wakatuka mai? Wakaita sei? Rega ndikuudze hama yangu,
hakuna ari kunze kwenyasha dzaMwari. Everyone is within the vicinity of the grace of God. Hakuna ari kunze kwenyasha dzaMwari. Hakuna wadzira nechitema zvokuti nyasha dzaMwari dzingatadza kumunyurura. Hakuna. God's hands are still wide open to embrace sinners. Ukadzidza Moses achinyora akambouraya munhu iyeye, rega unze zvaanotaura pachapter 11 verse ya 25. Verengai munhu waMwari. Akati zviri nani kuitirwa zvakaipa pamwe chete navanhu vaMwari. Hallelujah, famba. Pakufarira zvivi nguva duku. Amen. Moses achinyora achitaura anoti zviri nani kuitirwa zvakaipa nevana vaMwari pakufarira zvivi for a short time. Let me tell you something, my friend. You can enjoy sin, but sin is seasonal. It's just for a season. Chivi chinotapira ende chinonakidza uchiita wakahwanda so, uchibudirira so, uchirova makevi, uchibuda ndofunga kuti uri pamusoro uri kutapirirwa noupenyu. But let me tell you something, it's just for a season. Moses akazviona akati no, it's better to suffer with the children of God than to enjoy sin for a season. And mind you, Moses was supposed to be the next Pharaoh. He was supposed to be the next president in Egypt. Akati aiwash, handingaiti president weEgypt, Israeri ichitambura iri musango. Zviri nani kutambura naIsraeri pakufarira umambo hweEgypt kwenguva doko doko. Waigona kungogarapo makore maviri akarohwa nemavhoti akabva. Akati it's better nditambure nevana vaMwari. Ndoda kuti munzoti anoti chipa zasi. Verengai Verse 26. verse 26. Akati kuzvidzwa kwaKristu Akati kudzidzwa kwaKristu ipfuma huru pane kufuma kwose kweIjipita. pakufuma kwose kweIjipita. Nokuti kwakabayirirwa muchibayiro. Verse 27. Verse 27. By faith he forsook Egypt. By faith Moses forsook Egypt, Not fearing the not fearing the wrath of the king. For he endured He endured as seeing him as who is seeing invisible. him who is invisible. Why can you say amen? By faith Moses forsook Egypt. To abandon completely. Why akaita forsook Egypt? He was seeing one who is invisible. Waiona Mwari asingabonekwi. Kana paine chatingaita vana vaMwari is to forsook sin panguva yatiri kurarama. Choga chingatibatsira kurasha chitema is when we see by faith the invisible God. Kana tataona Mwari zvinonetsa kusiya chitema. Kana tataona the glory of God zvinonetsa kusiya zvakaipa. Moses wakaona Mwari usingabonekwi by faith. Akati it's better I forsook Egypt. Mukaverenga Isaiah 6. Isaiah unoona Mwari gore rekufa kwamambo Uzia. Pakaona Mwari ndo pakaona kuti haana kukwana, ndo pakaona kuipa kwake. Inzwai vana vaMwari, the moment we see God, the glory of God will reflect our own sinfulness. Kubwinya kwa Mwari kuchaita kuti tione kuipa kwedu, tochema tichidzoka kuna Mwari kuti Mwari vatiwire nyasha. So Bible riri kuti Moses by faith wakaona Jehovah akati zviri nani nditambure naIsraeri tiri musango. Vanhu vose vandaverenga vanhu vanga vakaita sewe, vaive nemaweaknesses sewe, but vaiziva kokutizira kana vapara nyaya dzavo, vaiziva kokuenda kana vapara nyaya dzavo, vaiziva kokunanga kana vawira muchitema. Inzwai mhai, problem ingavapa kana kuti musiyano ungava pakati pangu newe ndewe kuziva kokuenda kana ndatadza. I know where to go. Handirevi kuti handitadzi. I know kuti dzimwe nguva ndinowa.
but I know where to go kana ndatadza. Jesu uripo wakamirira kugamushira vatadzi. Ndo zvakafira pamuchinjikwa, agamushire vatadzi avasuke muropa rake vafanire denga. Hakuna wakuti waita zvisingaregerehwi naMwari. Saka Mwari ari kuti uya wakadaro, anokuda wakadaro. Handizivi nyaya dzako dzawakaita kuti ndedzei. Chandinoziva ndechekuti Mwari vanokuregerera. Mai uyai, don't waste your time kuti ndoda mbonaka ndiuye kuchechi. Uya kuna Mwari wakadaro, Mwari vakupe simba rokusiya. I know you are struggling. Uri kutostrugla kusiya pornography. Unotombo delete mavideo unoisa mufoni mako, asi zviri kunetsa. Inzwa shamwari yangu, uya wakadaro. Wavaudza Mwari feya kuti ini Mwari apa ndopa ndakoniwa apa. Ndakoniwa kusiya izvi. Uone kuti Mwari kana vauya havana simba here rokuti usiye. Ndiye oga pasi pezuva nesimba rokuti shasha dzechivi dzirarame vari vanhu vokururama. Ndanovhunza vana Region, zvakapera sangana naJesu. Ndanovhunza vana Mary, zvakapera vasangana naJesu. Ndanovhunza vose vakomana vatataura, zvakapera vasangana naJesu. Iwe nyaya yako ndeyei? Yokuti Jesu ungakoniwa nyaya yako. Hakuna une nyaya yokuti Jesu ungaikoniwa. Ngativerenge vhesi rokupedzisira tinamati. John chapter 1 verse 12. Vose vakamugamushira. Why can't you say amen, church? Vose vakamugamushira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Verengai munhu waMwari. Verse 12. Verse ya 12. Asi vose vakamugamushira. Vose vakamugamushira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Iti amen. Ivavo vanotenda kuzita rake. Vose vakamugamushira, vose vakamugamushira wakavapa simba. Harisi simba remhasuro rekujimu iri, simba rekusema chitema, simba rekunzi vana vaMwari. Vose vakamugamushira, vagamushira Kristu, wakavapa simba rokunzi vana vaMwari. Wakavapa simba rokukurira chitema, wakavapa simba rokurarama above the world and sin through the power and the efficacy of Jesus. Vose vanga vamugamushira vakapuwa simba. Mai hamudi simba ireri. Ndo simba mai rinoita kuti mukwanise kurarama zvinodiwa naMwari. Ende vanhu vamugamushira, Bhaibheri rinoti havana kuberekwa nomukadzi, havana kuberekwa panyika, asi vaitwa sei? Verengai verse 13. Verse 13. Inzwa. Avo vasina kuberekwa neropa, havana kuberekwa neropa, kana nokuda kwenyama, havana kuberekwa nokuda kwenyama, kana nokuda kwomurume, havana kuberekwa nokuda kwomurume, asi naMwari. asi vaberekwa naMwari. It's a very powerful, a very profound verse. Vose vakamugamushira, Bhaibheri rati vanenge vasina kuberekwa nenyama, havana kuberekwa nokuda kwomurume, asi vaberekwa naMwari. They are born from heaven. Vava nesimba rokudenga raitwa invested in them, vakwanisa kurarama sezvinodiwa naMwari. I know it's your prayer, my sister. I know it's your prayer, my mother, my father, my brother. I know it's your prayer. You want to live an upright life. You want to live a righteous life. You want to live a holy life before God. You can only achieve that nekuuya kuna Kristu, nekusarenda upenyu hwako hwose mumaoko aMwari, uzvarwe from above. It's achievable kuburikidza naJesu. May God bless you all. Douya kumchinjiko ubofu neurombo handidi chimwe chiro asiru pone soro dosimbi rakunemi nyenye pa Calvary dinofu kama pasimu mundipo neseini Jesu njo nochemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura dinozo
kuchenura ndosimbira kunembi iyo nyenyeye pakalvari tinopfugama pasi mundipo neseini ndapazve sekunembi zviro zvese zvepasi moyo nemuviri wenyu narini ndosimbira kunembi iyo nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini ndosimbira kunembi mune zvidzidzo zvenyu zvinondarapwaini nemaropa iro Kristu ndosimbira kunembi iyo nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zvinonda kachenurwa mbiri kuna Jehova ndosimbira kunembi iyo nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zvinonda kachenurwa mbiri kuna Jehova ndosimbira kunembi iyo nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini ndosimbira kunembi iyo nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini ndoyera senyimoyo maropa aJesu ega ndinochena ngenyiwo maropa aJesu ega iwo akanakisa anondichenisa basi ndinoziva maropa aJesu ega ndinosunungurwa ndimaropa aJesu ega ndinoawo nabasi maropa aJesu ega iwo akanakisa iwo anondichenisa basi ndinoziva maropa aJesu ega
chimwe chiromba maropa ajesu ega kurekera zvitanzo maropa ajesu ega akanakisa anondichenisa basindi noziva maropa ajesu ega ndirusimbi rorwangu maropa ajesu ega nekurura makwangu maropa ajesu ega akanakisa anondichenisa basindi noziva maropa ajesu ega mbiri mbiri ndoimba maropa ajesu ega rukutsondi noonza maropa ajesu ega akanakisa